Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dzinonaka dzinotapira. Keti Masomera achifa nekuseka, achiseka maititi vakarohwa kutange vachafa, vachinzi ndivo vakapa Tom Jones maaudio anga achitaura nezveZANU-PF nana-AD. Saka maititi vodedzera kuti Tom Jones havamuzive, havatambe naye. Terai munzwe afa nekuseka Keti Masomera. Apology yake iri kutera manje. Kamchacha is going to issue apology manje, so bata futi minister rova copy and paste nyorera Tom Jones message futi umuti copy and paste posta minister. Guys, nezuro kamchacha kakarohwa kakaenda nemwana wa Gilbert mukomana kakapuwa mazengwete kakabuda tuweti kakabuda tuweti. Unoziva makatsibonga maDown syndrome ndotunzwa tumakatsibonga tuchiti vanaketina handibati feki guwa ndinouya nestraight guwa. Kamuchacha akazhakwa nezuro akanzi iwe ndiwe uri kutuma shamwari yako iyi kutuka maminista nemapresident. Iwe fonera shamwari yako ibvise. Remember pandakakuudzai kuti uya ari kubvisiswa maposti esaya eosaka kari kunyura kuZimbabwe kakanzi hande kuJoni kunotora shamwari yako, kakaridza mhere kakabuda tuweti kakarohwa mupama kakawira kuseri kwedhogo. Kana wakanitarisa wakarakashika ukabuda tuweti kamwana kaGilbert hanzi kakaridza mhere. Tuma futi Tom Jones katuke president nemaminista futi tona. Andakakuudzai kuti Tom Jones achadeletiswa maposti esaya obva aita public apology. Did I not tell you? Nezuro Tom Jones aifunga kuti majokes achiti I'm not going to take down all my posts for who, my page, my rules. Nhasi waipfeka apologies one. Tsepete ZANU-PF ona tsepete. Muchadzidza kuti musasanganise Facebook drama nezemo nepolitics. Vana Kamchacha zidofo rekupedzisira. Waripfeka apology Jessica Tom Jones. Waripfeka apology Jessica. Chiudza vanhu chokwadi kuti wai wapfeka apologies wakuda kutiudza zvekuti family yangu pawaitukirira mubhurugwa mapresident nemubhurugwa mavice president uchiposta maminista ayo uchiisa kucomment section kuti iwe nemagosi ako mutuke, wanga usingazivi kuti une family kuZimbabwe wasozviziva nhasi. Futi sarenda sure. Nhasi apology iri kuuya futi kubva kuna Kamchacha. Kune vaya mabonga vanenge vachiti bitterness family muri kupuwa feki kuguwaka. Chiregai tikuudzei isu. After apologies yaTom Jones, Kamchacha ari kuisa apology today. Kana achiti ndiri kunyepa ngati ndiri kunyepa, muchamuona Kamchacha nhasi achiisa apologies kumaminista aituma Tom Jones kuti vatuke napresident namai president. Kuita munhu wokungorohwa. Ndiwe unogara uchingorohwa. Ndiwe wajaira zvekungorohwa. Manje problem yenyu munodhiwa kuda kusvikobhilivhisana. Nezuro mamboita bvepe tichikuudzai kuti imi tine masosi edu mamitsi, masosi manyama. Tine masosi edu manyama. Inini ndine masosi ekuti uyu akauya neV11. Handidhauti kuti kunyepa kana kuti chi. Kamchacha uri dofo. Tom Jones anga akuyenderera uchimunyora. Apa Kamchacha akatorerwa foni yake ndabva aonekwa achiisa copy and paste mapicture aminister. Zvikanzi posta ava ndobva amuisira $20 400 rands. Akanzi uri kuti hausiwo unomutuma hasiri Tom Jones here. Hausiwo kwatu mambama mvorokosho kuseri kwedhoho tuwetitsa. Next time mukandinzwa ndichiburitsa chinhu kuti kwaitika zvakatika, musandiitire dzungu. Musi uno ndakakuudzai kuti munhu yabatwa pa5 kuna 5th Avenue panyaya yaMariana Melissa yai. Zvisati zvatombotenderera mukati une jealous unoshaya. Inini chandenchida ndechekuti azive kuti nyaya dzake ndinadzo. Zvekuti imi mabhilivha here kana kuti hamuna, handoziva kuti makatsibonga muri madofo. Izvi zvinotoonekwa nebitterness family wakaenda kuchikoro kwete madofo. Muchakapondesa muchingokati munorwadziwa. Musi uno ndakakuburitsira V11. Handisiri ndakaburitsa nyaya yekuti akadzinga waso. Handisiri ndakakuburitsira nyaya yekuti adhipotwa paHeathrow. Handina kukuudza nyaya yekuti ari pa5 Avenue achibhadhara vana Melissa mari yavo 4,000.
nezuro handina kukudza kuti Kamuchacha abatwa nenyaya yemaminista nemapurezidendi ari kutukwa kupeji racho Tom Jones achinzi ndiwe shamwari yake ndiwe uri kumutuma, akarakashwa ikoko for 30 good minutes, akaudzwa kunzi kana Tom Jones asina kuisa public apology and remove those posts hausi kubuda uri kudzokera mukati. Tom Jones akada kundipikisa. Tom Jones kana wakantarisa, put some respect on my name, bruh. I'm your boss. Put some respect on my name. Wakafonerwa nezuro pa live kanzi iwe ibva pa live ubvisa zvinhu zvese zvawakaisa zvemaminista nemapresident papeji pako nekutiktok zvese. Iwe Kamuchacha uri kutofunga kuti yeye ndine shamwari. Tom Jones ndopa unoona kuti newe uri dofu. Ungafurirwa nemunhu kunzituka musangano nekunzituka mapresident. Iwe uchiziva kuti uri muZimbabwe ko ukadzingwa kuSouth Africa unoita sei? Ini ndinoti mame Kamuchacha, I am waiting for you to apologize to the president and the vice president and the minister today. In fact, I'm giving you 4 hours to apologize. If not, you are going back kumambama mangwana. Yeah, do like your friend did. Unonyaya udofo stereki uchinyora obva wati copy and paste obva wati posta minister. Ndiyo vakatobatsira Patricia vaposte ngavatukwe mobva mauya nemagosi enyu muchituka mofungidzira kuti Zimbabwe iplayground yehuhure hwekwamurata, international thief. Zvaino zvawaititisa hatipindi muZimbabwe zvatirisi tine nyaya dzako tichibva nadzo kure kumusorosoro. Next time makatsibonga mukanzwa ketinaburitsa chinhu tangai kupfuma kuti ichi chokwadishi. Ina handipererwi zvekuuya ndosvikotaura chinhu chenhema. Chinhu ichi chakatorwa nezuro nenyaya yemaposti nemalive aiitirwa vanhu vakuru neshamwari yacho ichi. Chikatorerwa foni chikaonekwa kunzi chaimunyorera choti copy and paste posta maposta chikazhakwa. Iyo posti yaminisa yainzi atuke minisa akaipuirwa 400 rands. Imagine insulting a whole minister. My minister. Pasine mantu pamberi neZANU-PF. Pasine vatengesi. I'm sure mazvinzira mega zvataurwa naKatie Masomera. Thank you so much, guys. Don't forget to subscribe to our channel. Ciao.